Maswera sei kumhuri yeZimbabwe ipasi ndinovimba kwamuri kugwa makasununguka zvenyu zvese chiti mhuri yeZimbabwe ngatisunungukei pachiri ipapo handitika tigova vanhu vakanaka tigopinda mugore dzva mune zvakanaka. Ndaswera zvangu mhuri yeZimbabwe, ndakarara ndichifunga upenyu hwangu, asi aish, hope dzinombonakidza kana ukarara. Handizivi kwamuri maswera muchiitei mhuri yeZimbabwe. Aiwa, indaswera zvangu ndichimboona mhuri, ah, kuti vari right here, kana pane zvimwe zvandichifunga. Unongofungawo semunhu wako, but sevanhu tingarege kufunga, tingarege kufunga, kufunga tingarege kufunga. Hamene kwamuriwo mhuri yeZimbabwe kuti muri sei ikokoko, hamene kuti muri sei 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 sei. Ndirimo zvangu, ndakagara mumotokari, shaya kutotandara naye, hakuna uyo ari kuzotandara neni. Ah, mana, hakuna uyo ari kuzotandara neni, eh? Ah, mana, eh? Angangouya kuzonditandadzawo hapana here? Aiwa, ndinotenda. Ha, ndangoti ndinzwe kuti mhuri yeZimbabwe nepasi rese mativi mana kuti muri sei. Ndizvo badzi, ndizvo badzi zvandavinga panapa. Ndinokudai mese, ngiyakuthanda kakhulu, ngiyakuthanda, ngiyakuthanda. Pfapfapfa, pfapfapfa.